Hanziko kwabva ndifonera uchichema uchifukura pafoni kwakanaka here makoti? Hakuna. Ipopo anditi hanzi ndiri kumuroya inini kana ndimi watete. Kuti hanzi ndiri kumutesa kuita musha inini. Hanzi ndiri muroya inini nemuzuku wenyu kana ndimiwo. Ai. Mwari ari kudenga ariko chokwadi. Koine mere nemurori. Ati uri kuroya mwana nehanzvadzi yangu. Koine mazva kutaura. Akutaura chokwadi. Saka ndikufurira mwana kaimimi. Ndichimufurira kuti mwana ukufurira. Handisi kumufurira ukuroya mwana iwewe. Inini ndiri muroya inini watete. Matambira mari ngani dzapopo iyi. Varume vangana arorwa napopo. Teni varume muchingotambira kumwe. Gore rega rega adzoka kumurume. Gore rega rega adzoka kumurume muchidya. Muri Varoyi imimi. Saka namwana achada kurorwa ndoramba dzarorwa. Makaita zvinoitwa. Popo akarererwa kupi? Akarererwa kupi popo? Musandibvunze zvamunoziva. Popo akarerwa nambuya wake. Akarerwa namai vangu. Amai vangu makavapei. Makavapei amai vangu. Makabhadhara here chiredzwa chacho. Makabhadhara. Vatete saka makatadza kutaura here. Iwe wangu asingazvizivi inyaya ndogara ndichiudza hanzvadzi yangu kuti imimi munotanga kutambira mari chiredzwa mombe chiredzwa kunotenda kuti popo akarerwa namai vangu hamuna asi basa nderongoswiro kuomberera. Regai munangwe uroyi muri Varoyi imimi. Muri Varoyi stereki. Handisi kufurira imimi ndiri mumba mangu ini. Ndatochembera ndiri mumba mangu ini. Imimi ndimi muri kuroya mwana ende munobhadhara chiredzwa. Kutaura zvakanaka. Kutaura zvakanaka chii zvino zvingatouya kuti ndipopota hanzvadzi yangu ndinongoiudzwa inenge ichinzi ndichazvigadzirisa. Gadzirisai mwana aende munonotenda mai vangu akarera. Mukuziva kuti kunodiwa chii? Anofanira otenga mombe, otenga mbudzi yemunongedza nditi, otenga zambia nematenesi ekutenda kuti akarerwa. Pamakatosungirira ipapo ngaaende kana kuri kuti house girl ngaaende unoshanda kuti house girl atsvage mari. Ndimi Varoyi muri kuroya mwana Teta kunge inyaya kuti munoenda kuchechi muri bamufundisi muri babamufundisi. Chivanhu chinofanira kufambwa nemo munofanira kutedzera chivanhu kwete kuitira zvisina nebasa rese. Anodzi vakadzimba zichiparara. Munhu angabva abhadharisa shuwa kurera musuku. Anofanira kubhadharisa imba yacho igari. Kutokudzai vatengera shuga ine basa raiko ende munobvisa chiredzwa mombe nembudzi yemunongedze nezambia nematenesi ndikutokudzai musaite nharo imi. Muonoti hazvikufambirei. Kuti munhu ngozvimutengera zvese magrosari chichizotanga kuti ndini akarera pakudii. Ameno baba wake ndichakauti.